viewers all over the world. If you are just joining us, we are still broadcasting live from the bottom of the mountain here at number 11 Charter Road, the Deliverance Center, with the General Overseer Dr. Charles Takavengwa on a Saturday prayer line here with some people who have stormed the Deliverance Center today to meet Jesus Christ one-on-one in search of deliverance, healing, and prophecy, and their lives will not remain the same. With me here in front, I've got a brother. We have just stormed the Deliverance Center to testify the goodness of our Lord and Savior, Jesus Christ, for what he has done in his life. Mukoma magadi enyu. Hiripo anguka na magadi. Tukumbira utumutu zo zitare nyu nekwa mava. Enendo itwa Ospa Musa. Ndoba Forest I Estates. Iri area ya Mvuru. Katimbo umbera maoko Mvuru wii. Mukoma mungatu zo ere kuti testimony nyu ya kusisa ipano pa Deliverance Center ya kamira sei. Mungo shea onesu nevanu visivari mkati meino imba mzuara nasi. Right, testimony yangu yakamira zvakadai. Ndaive munhu wekuti ndaiti ndakadanana nemusikana wandinenge ndadana naye, then tabva tatoita blood covenant. After blood covenant iyoyo, hataizoenda mberi nerelationship, tabva takat. Ndabva mu one relationship ndichienda mu another relationship, ndoita the same thing. Because what I used to do ndezvokuti kana ndine musikana wandaive naye ndichifambidzana naye, ndaitora a glass of drink, dotora iye pamwe chete neni topa nekirikine zvigunwe zvedu nechigunwe chake, then tomusanganisa blood, tovatanwa pamwe chete tichimeka mumavhaus kuti tisazenge tichizorasana. Then zvabva ipapo kusuri ndipo kubatai mukoma. Timbodzokere kumashure mbichana, toda kuti pamuri kufamba nenyaya yenyu tese tiine nekunzwisisa kuti kana muchiti blood covenant, kuti mune muchimboreva kuti chii. Timbotitsanangure kuti chii chinonzi blood covenant. Right, yeah, it's not a blood covenant. Inya yekuti ropa kubatanidzwa, kutaita kubatana kweropa rangu nere musikana wandakange ndichifambidzana naye. Taibayana zvigunwe panapa, then tosanganisa ropa pamwe chete, torisanganisa mudrink, then after tarisanganisa tonwa ropa iroro tichimeka mavhaus kuti tizenge tirambe tiri tose for the rest of our lives. But hatina kwataizosvika yedu, taizongodana tidodana na kana ndamu impregnata, then zvobva zvatobva takata relationship iyoyo, haina kwayaizoenderera mberi. Orit mukoma, tada kuti tizive kuti blood covenant iyi yakatanga sei mukati meupenyu hwenyu, kuti muti munhu wese wamadanana naye munoita naye blood covenant. Izvi hazvina kuitika kune vose zvavo vandakadana navo, but zvakatanga 2013 nomumwe musikana wandakange ndasangana naye. Uyu musikana uyu ndiye akatanga kundidhonzera mazviri achiti ndokwanisa kumuchita kana kuzomusiya kana kumudhamba, but iye akange iri sort of an agreement between the two kuti tinge tisazosiyana for the rest of our lives, toramba tiri pamwe chete, tostika together as one. Ndiye akatanga kundidhonzera ikoko, ndiye akandinzvera munzira idzodzo. Saka zvabva ipapo zvakazova mandiri, zvagara mandiri. Ndakabva ndazongoitawo nevamwewo vanokwana kuita 3, naiye ndewo vakazokwanisa kuita vechi4. Saka iye ndiye akandidhonza mazviri, ndakazokwanisawo kuita solo, tongoti ndakazoinishiatawo vamwe 3. Ndo zvinhu zvakaitika pakatangira nyaya blood covenant. But ndakange ndisingazoti ndazvicreatira maproblems ange ari beyond myself or beyond my power. But ndopandakazoti hachiregedzai ndichitsvaga masolutions. I've been in many ministries seeking for the solutions, but I had no solution until ndaona the days I used to watch the City Life Ministries. Then ndakaona vamwe vanhu vachibatsirwa, some people vaive nemaproblems akanga akatokura kupfuura angu, vakanga vachidhiliverwa pa Deliverance Center na General Overseer. Ndakazosvikawo pakutaura kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiendawo kuDeliverance Center ndinoonana nemunhu wamwari ndinosangana naye, onditsikinura kubva mudambudziko randinaro iro nhasi uno. Because zvakaitika ndezvokuti ndaiti ndakarara zviya zviya, ndakazenge ndakurota myself sleeping with a woman in dreams, then
zvinopera ipapo ndakatanga kufamba, even visited the white garmented prophets, but zvaingonditaurira ndezvekuti ndinofanira kutsvaka kahuku ndoya nako, kahuku ndoenda nako. Then poitwa mhino kupira kwavaizvoita kuzocheka huku zvaive neropa zvekare. Ndobva ndati ko zvinhu izvi zvine same line nenhingirikini neropa panapa zviri kumbofamba sei? Maprofets mawhite garments vonditaurira kuti ndoya nekahuku kuvozokabaya zvekare, inini ndizvirizvo zvandisiri kuda kutomboona zviri kumbofamba sei. Saka zvinhu zvakanditorera nguva refu zvichindinetsa, zvozvidzamara ndazongozvipa kungozvipira kamwe chete kuti harige nhasi ndiri kuenda kupi, ndiri kuenda kuHarare ndonoenda kudeliverance center ndonoona nemunhu wamwari if it is possible. But zvisinei hazvo ndakabva ndasangana naye munhu wamwari, nekuti ndakambenge ndiri umwe munhu wevamwe vanhu vakanga vachishora sezviri kuita vamwe vanhu vari kunze uko vari kuona iye zvine zvinhasi, nevamwe vari munomo vachiri nekudzikisira. Tipokubatai mukoma. Toda kuti tidzokere kumashure mbichana bhosi. Toda kuti pamuchapedza kupa chapupu hwenyu tinenge tanzwisisa kwamakabva nekwamakasvitswa namwari wekudenga. Ndanzwa muchiti pakutanga musikana wamakadana naye ndiye akakupushirai kuti muite blood covenant. Ndanzwa muchitaura kuti blood covenant maicheka chigunwe chenyu chobuda ropa, iye aicheka chigunwe chake chobuda ropa, then mozanganisa zvigunwe zvaya zvaya mudrink mopanana momwa pamwe chete muchida kuti relationship yenyu igorarama kwenguva yakareba kana kuti isafe yakaputsika. Alright, kana pamakaona imi kuti relationship yekutanga yamakainitiatwa haina kurarama kwenguva refu, chii chakazoita kuti imimi muchipfuurire mberi nazvo pamarelationship mamwe amama kuenda nawo kumberi mama continuewo muchiitawo blood covenant iyoyo? Mukanyatsa kutitsanangura kuti chii changa chakuitika. Chandakaona chakazoita ndipa kuti ndirambe ndichiendera mberi yaive nyaya yekuti ndakaona kuti munhu anenge aita blood covenant iyeyo akandidhonzera pakutanga aive munhu wekuti akazenge ari faithful kwandiri, but inini handina kuzombobvira ndakava faithful kwandiri bhosi ndandisingamude sinzeri. Orit, tikatimbomira takada chimbobvunzawo neighbor yako kuti pamarelationship ako uri kushandisawo chii. Orit mukoma, tanzwawo kudaro apa manga musati mapedza patanga tabvunza imimi zvamakaona kuti relationship yekutanga blood covenant haina kwayakasvika. Pamakazoita imwe relationship after iyoyi makakontinua muchiita zveblood covenant. Yes. Ndizvozvo. Yes. Maitarisira kuti zvichazadzikiswa kana kuti pane mistake yamboitika kumashure uku asi paimwe relationship zvichazadzikiswa kana kuti pane chanzi chatoitika mukati meupenyu wenyu? Ndakambofunga kuti kuda zvimwe zvakaitika kumashure kuti relationship yedu isaendere pane mamwe mamistakes akaitika bhosi, munhu ndakanga ndisingamude dl. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti pandakazoramba ndichienderera mberi, ndakange ndichiedza kuti munhu anga achiva faithful paneni nezvinhu zvatinenge tichiita pamwe chete uye pasina kuzonge tichiparadzana murelationship yedu. Saka ndoo nyaya yakazondipa kuti ndirambe ndichienderera mberi naizvozvo, but ndakange ndisingazive kuti ndakange nditori mubondage yasatani. Saka kubva musi wandakazotanga kusangana nematerrible dreams ndopa ndakazotanga kuenda ndichichechukawo ndakumbofambawo ndichienda ndichitsvaga masolutions ndichitsvaga vangu munokwanisa kundibatsira neproblem yacho, but handina hangu kuwana rubatsiro kudzamara ndakazowana rubatsiro padeliverance center. Okay mukoma, toda kunzwa kuti after pamakatanga kuinitiatwa pekutanga makazoita mamwe marelationship mangani amaita blood covenant? Ndakazoita anokwana kuita 3. Nanhasi marelationship iwo achiripo here kana kuti akatoparara? Nokubva ndauya kuno kudeliverance center marelationship iwayo ese akaparara hapasina. Okay, saka muda kuedza kutaura kuti pamakauya pano kudeliverance center muchitsvaga rubatsiro marelationship iwayo anga achitori on? Yeah. Okay, saka chii chakaita kuti muuye mutsvage rubatsiro pano padeliverance center? Marelationship yenyu seblood covenant yamama akagadzira yanga ichiratidza kuti yanga ichishanda. Chakazondipa kuti ndo yekunoko yaive nyaya yematerrible dreams andakange ndichisangana nawo, uyezve nekuzozenge ndichisangana nevanhukadzi kuzviroto zvangu izvozvo. Ndo zvinhu zvikurukuru zvakazondisimudza kuti ndinge ndichibva kunzvimbo yemvuru ndichisvika pano padeliverance center. Okay, atinotenda the viewers all over the world, the brother is just saying that in a faster encounter relationship with another lady, the lady who initiated him with the blood covenant, that they may cut their fingers
all together and put in a drink so they can drink together for their relationship to last longer. But that relationship, the first one, didn't last longer. But my brother is saying, I went on into another relationship and I continued with that covenant, the blood covenant, for our relationship to last longer. He said he ended up to about three relationships in his life, but he ended up seeing that he was initiated into a spiritual husband and terrible dreams in his life, so that he went on to various places seeking for solutions, and he was connected by someone to visit the deliverance center. But by the day he went to the deliverance center here and he received a touch from the general overseer, Dr. Charles Takavengwa, everything that was happening in his life went on to an end, like the spiritual husband, the terrible dreams. He is now here at the deliverance center to testify upon the goodness of the Lord, that all the terrible dreams, as he met Jesus Christ one-on-one, everything went off. So he is here that to give glory unto the Lord, that he was set free by the day he came to the deliverance center. Okay, Mukoma, tuda kuti mutitaurekuti imimi makazi yasei nezve deliverance center. Kuzova kwandakaita nezve delivery center yaive nyaya yekuti inredish installer. Saka pandainstalla machannels madish, ndopandakaona City Life ichiripo, City Life Beats vasati vatanga kushandira vari kuno ku general overseer. Saka kubvapo vakatanga kushandira vari kuno vachizoenda kuZambia vachishanda pamwe chete naElijah B. Charlie. Ndakange ndichingoona maservices avo ose kana apa vakatanga panapa. Ministry yandakatanga kudokwairwa nayo ichangotanga kulaunchwa kubva ipapo kusvika naiye zvinezvi. Ndo saka ndakazongosimbiswa, ndo ndakazova neshamwari, a friend of mine ndobva vazongondisimbisawo kuti tinofanira kuti tinge tichienda ikoko. Saka ndiye akazondipa simba guru kwazvo nekuona mamiracles mamwe akanga achiitwa kuburikidza nemunhu wamwari, general overseer Charles Takavengwa. Ndobva ndazongovawo nefaith mazviri nekutenda kuti kana ndaenda ikoko, ndikasvika ikoko, zvangu zvose zvinobva zvatoendeka, zvangu zvose zvinobva zvatoita, maproblems esandinawo anobva atosara, anobva atopedzwa in Jesus name. Ndokuzouya kwandakazoita nesimba kusvika munzvimbo inoyi. Alright, Mukoma, tinoda kuzivawo kuti makambotenderawo nzvimbo dzakawanda sei muchitsvagawo rubatsiro kubva musituation yanga yakakubatai. Ndakafamba mune mawhite government prophets. Zvavakanga vachingonditaurira zvaive zvekungonzi hukuka hukuka huku kuda kusacrifice kahuku, kwozoita neimwewo ngiri ministry, but ndemawhite government head iyoyi vanoita zvemasacrifices enhingirikini yetu, mapigeons toti tohangaiwa kucheka voita nhingirikini votipo kubatai ipapo. Nanzwa muchiti makamboenda kumawhite gamet but maingopiwa tuhuku tuhuku tuhuku, chii chanyatsoitika panyaya yehuku? Mainzi itai sei nehuku? Ndainzi ndiunze huku ndoitora then vozoicheka, vaicheka vozondiisa nhingirikini chimuchinji kwapanapa neblood rehuku, but izvozvo zvese ndakabva ndangozvikondema, handina kana hangu kuzombotakura kana huku yacho kudzokera kwavari. Ndabva ndatongopera chido nazvo, ndobva ndakuti aiwa hazviite, nekuti ndakaudzwa neumwewo akanditaurira kuti ukaona wasvika pamuwhite garment prophet achikutaurira kuti hunza huku tishande nayo tizoicheka, kucheka ikoko kwaanoita rogokwanisa kutova riri rufu rwemumwe munhu kana kuti rufu rwemwana wako kana kuti rehama yako imwe ipi zvayo. Saka kubva ipapo ndakangokurawo ndinazvo mandiri dzamarana nhasi unowu, zvokuti pese pandaienda ndakangotaurwa nyaya yehuku ndaibva ndatoramba nezvazvo kuti kwete, nekuti ndakagara ndazviudzwa kare, nekuti kune kwazvakatomboitika kune vamwe vandoziva ndisingakwanisi kutaura nemazita nhasi. Orit, saka mukuti kwese kwamaienda Mukoma maingotaurwa nyaya dzehuku nehangaiwa chete? Ya, kwese. Orit, tinotenda Mwari. Saka kuuya kwamakaita pano apa padeliverance center, chii chakaitika kana chii chakataurwa nemunhu wamwari, general overseer Dr. Charles Takavengwa? Chakataurwa nemunhu wamwari pandakauya panapa chingoti zvose zvauri kuda zvinoita, ndobva wangondinamatira. Vapedza kunamata neni
ndokupa vatonditi it is done vandawana revelation water ndokupa ndanoshandisa revelation water ndiri kumba for 2 weeks 14 days handina kana kutombobvira kubva ipapo handina kuzombobvira ndakasangana nematerrible dreams kana kuti that spiritual wife in my dreams handina kuzombobvira ndakasangana naizvozvo ngatingopawo chipo chekuombera kuna Jesu Kristu. Alright, mukoma kubva pamakabva panapa ndambonzwa muchitaura kuti marelationship enyu mamwe anga achiripo saka chii chakazoitika kumarelationship sezvo makasunungurwa inyu nemunhu wamwari mabva panapa avo makanovataura kuti kudii vanga mamuchifambidzana navo panguva iyoyi. Right, chinhu chakaitika ndabva pano padelivery center chinhu chinonakidza kwazvo ndofunga kuda zvimwe vanhu vakaziva kuti maybe pane something chatodyarwa nemunhu wamwari mandiri here kana kuti pave neshanduko yave mandiri. Ndakatanga kureceive mafone calls kubva kwavari vakunditaurira kuti vanoda kundiona he zvavari kufunga nezvangu zvakawandisa a lot of things about myself ndobva vada kutiraya kundiremind the past saka indakabva ndavazongositika pa1 point yengoshedze road my past is over handisina zvimwe zvandichafunga nezvekumashure zvandava kutorama ndichitoti forward ever backward never kwandakadzokera handidzoke ndokusvika naiye zvinezvi handakabva ndatongotaura kuti zvatakaita zvakapfuura iye zvinezvi handisisiri wemukingdomu yamaiziva ndave kukingdomu imwe yamusingakwanisi kundiona kana kundibata nemaziso enyu epanyama. Alright, mukoma toda kutenda mwari nezvakaitika mukati meupenyu hwenyu nechapupu chamuri kupa ko tingada kuziva kuti mune kurudziro here yamuda kupawo kune vamwe vari musame situation iyo yemablood covenant vamwe vakapinda vachiziya nevamwe vakapinda vasingazive kuti vari kutozvipinza munguva yakaipa mune kurudziro here yamunayo kuti vangabatsirike sei? Kurudziro yangu kune avo vose vari mublood covenant iwayo kana kuti vamwe vari kuda kutopinda kana kuti vamwe vari kuda kuinitiatwa kana kuti vose vari kufungidzira kuti ndo zvingave ari masolutions kana kuti ndo zvinoita kuti relationship yavo irambe ichienda mberi kana kuti zvokwanisa kubuilda relationship yavo hakuna chinhu chakambokwanisa kubuilda relationship yenyu nenhingirini neblood covenant kana kuti nedzimwe midzi kana kuti nemacharms hakuna zvinhu zvakambodaro inini chaiye ndakange ndiri mazviri but ndakaona kuipa kwazvene saka iwo kana uri kumazviri tiza neupenyu hwako zvinhu zvichiri right nguva ichiripo saka ndinongokurudzira hangu kuna vose avo vakateerera nhasi kuti kana zviri izvozvo zvamuri kana muchifunga kuti macharms amunonopiwa naana godobori kana kuti matombo amunonopiwa kana kuti chii chamunonopiwa kune vamwe vamunonopiwa navo siyai nguva ichiripo huyai kudeliverance center general overseer vachiripo vachichinavo vachiri kuwanika pedyo kwete kuzoti tizotanga kuvatsvaka mozovatsvaka vasisawanike ichazenge yaproblem kwauri uchazogara uchichema nekuti when the rapture of God kana yazosvika ichazongotakura vanhu vose vakasvika kudelivery center vakasangana namwari vakaitirwa zvakanaka namwari wavo iwewe nemacharms ako nekuramba uri mumacovenants ako iwayo uchasiyiwa wakadaro saka pangwarire ipapo hamumamudikani. Alright, mukoma tinotenda mwari tinomboti kuti dzokere mbichana kumashure. Right, panyaya yeblood covenant yamakutaura nezvayo toda kuziva kuti mukati meupenyu hwenyu imimi yanga yakanganisa chii chaizvo chaizvo? Right, mukati meupenyu hwangu inini before I got myself initiated kublood covenant ikai ndakange ndiri munhu aibata mari yekuti imwe mari yacho kwandaa ndisina kana zera nayo pandaiibata but iyezvi kubva ipapo kusvika naiye zvinezvi mari chaiyo yakatanga kunetsa kubatika maoko angu ai ndaitoti kana ndatobata mari inokwana kuita $100 ndaitoti ii mwari maita henyu ndotoita songe ndichabata denga mari yakunetsa kubatika maoko angu ndaiti ndakabata kana $50 chaiyo ndaitofara but zvakange zvasiyana nekumashure kwokuti ndaibata mari yakawanda zvokuti ndaiti ko mari iyi ndeyangu herei kana kuti kwete uyezve ndakange mamafriends angu andaive nawo vaive vanhu vaiva vaigara vachingondisimudzira simudzirawo but vose vakabva vatanga kuenda vachisuduruka mudhuze mangu ndakazopedzisira ndasara ndiri ndoga pachangu inini nevanhu vandakange ndichingofambidzana navo ivavo chete ndo vanhu vakanga vasara vaakundida chete but vamwe vese avaidisimudzira kubvira kumashure
vaumashure nevamwe vakanga vachindisimudzirawo mune zvimwe zvinhu handina havana kuzombobvira vakawanika. Covert spirit yakabva yauya pamusoro pandiri.